Ndadzoka zvekare kwamuri nhasi ndine imwe nyaya yandikusangana nayo panapa rikunzi Linda Masarere demands retraction of ZNA commander statement. Ai, statement iri rikunetsa iri. I think munhu wese ne zvimwe zvituna zvavo zvakazowanda politics zvatomuka chipoko zvichikope ndo on this statement. Kozi vanhu vakawanda vari kuratidza kunge havana kubatwa nethis statement remukomana uyo Anselmo Sanyatwe. So panapa pari kunzi Lieutenant General Anselmo Sanyatwe's assertion that the army backs ZANU-PF and will engage in command voting is a blatant affront to democracy and a gross violation of our constitution. Section 211.3 explicit mandate that the army to uphold the fundamental human rights and freedom of all citizens and remain non-partisan in their actions. It is essential for all army personnel to receive training on constitutionalism and human rights before making public statements that expose their ignorance. Zimbabwe is a multi-party democracy and we demand free and fair and credible elections where no political party is disenfranchised. We expect a prompt apology and retraction from the general. Ameno hawe kana apology yacho ikazobuda kozi ndambonzwawo futi uye anonzi George Charamba ari kubudawo achisaidira achiti aiwa general vakangonotaurawo nyaya idzi vangoendawo kumusha kwavo. Saka I don't think kuti apology inobuda kozi iye abva taura futi pastatement iro achiti ramutsvaga apology general vakanyazoya vakapfeka infomu yavo vabva kubasa kwavo vati kana pabasa vabva taura that statement. Hakuna futi kana munhu anoti bufu ende mese munozviziva. You see, savanzi apa muda kuti bufu bufu nekuti ataura ari kumusha kwake. Ekaita timbona kuti Linda Masarere anoteererwa zvaari kutaura izvi. Amen. Kana akateererwawo atongomuteye job well done wagona.